Mubato RCCC moita fight yekutungana kwembudzi mushure mekunge pataurwa mari mamiriyoni anoreba gude gude Zimbabwe kusangana kwatinoita panapo chano yenyu pa Boost TV panokuigira ma latest update enyuzi dzinenge dzichitika munyika yedu ye Zimbabwe tichingokurudzirana kana uri mutsva hit the subscribe button and also turn the notification bell so that when you post any news you'll be the first one to see ma video atinenge taisa pana popo chano yenyu pa Boost TV. So today tauya takabata na uye bato RCCC, bato RCCC wonetsana pachavo mushure mekunge pa off kwa mari ya inzi iyo yema political fund. Ya inzi iyo vasingezo Tshabangu vari kupiwa mari inokwana kuita 1.6 million mure Zimbabwe. Inova iri mari yakawanda zvakanyanyisa, inova iri mari yaita kuti bato RCCC risvike pakunetsana, risvike pakudzingana apo pari kubuda mashoko achinzi vasingezo Tshabangu vakurwisa vamwe vavo avo vakabatsirana zvakare kurwisa advocate Nelson Chamisa. Toziva vasingezo Tshabangu ndiyo munhu akaparadza bato RCCC richiri kutungamirwa nava advocate Nelson Chamisa apo vasingezo Tshabangu apa vaitumwa nevavakasara navo mubato RCCC vachiendesa makancellors pamwe chete nema MP ava advocate Nelson Chamisa kumataredzi mosa. Asi iko zvino tiri kunzwa unzi vasingezo Tshabangu vozivisa kuti iko zvino vadzinga va WelshmanNcube vanova vangari interim leader webato RCCC. Asi va WelshmanNcube vaedza kuzviramba zvataurwa navasingezo Tshabangu. Asi vasingezo Tshabangu vanga vatobuditsa mashoko kudhara sezvo vaiita vachidzinga ma MPs pamwe chete nemakansela. Zvinova zvasvika kustudio 7 ikanyora akupeji kwavo ichiti mushure mekupomerwa mhosva yekubatsirana kukutsira advocate Nelson Chamisa nekumanikidza kusiya utungamiri webato RCCC vachishandisa matare vanozviti munyori mukuru webato iri vasingezo Tshabangu vanonzi vadzinga WelshmanNcube vari kuzviti mutungamiri webato. Izvi zviri kuuya panguva iyo hurumende yati iri kupa achikwata ichi 1.6 million ebato rinenge rahwina mavhoti anodarika zvikamu zvishanu. So mure Zimbabwe ndopa kutaurikana ii pachinzi pamusoro pemari iyeye yavakapromiswa nehurumende ndiyo yaita kuti vanhu vagosvika pakunetsana bato RCCC. So pari kuzobudawo mashoko achitaura kuti RCCC fractional leader WelshmanNcube dismiss Tshabangu claims of being a party secretary general. Asi vasingezo Tshabangu vari kuti aiwa zvandatsidza ndizvozvo zvandatsidza. So according to news zviri kunzi izvo RCCC leadership Rengo returned to the fore of Sunday with reports of a self-styled party secretary general Sengezo Tshabangu has fired interim leader WelshmanNcube. The claims were quickly dismissed by the party's information department, which challenged Tshabangu legitimacy to make such decision. A visual unknown a politician before Tshabangu came into prominence after he boldly issued multi recalls against RCCC MPs and councillors on the pretext they had assisted to become party member. The apparent intrusion which was added by a court ruling in his favor led to then party leader Nelson Chamisa's resignation, citing party infiltration by the enemies. Tshabangu has since pitched it tough to engage in battle with the party fraction headed by interim leader WelshmanNcube. In a statement, RCCC spokesperson Madzimure dismissed the said summary dismissal and went on to challenge Tshabangu's legal status as an official who could make decision on behalf of the main opposition. The party leadership's attention has been drawn to and is in a portion of a legal opinion purportedly authored by Messiahs Nube and partners at the basis of Sengezo Tshabangu. Madzimure said the leadership of the party has persuaded this purported opinion and is of the opinion that this is a fake document that could not possibly having authorized by a reputable law firm of the repute of
Messiahs Ncube and partners. The leadership assures the members of the party and the public that the party leadership is firmly in control of the party and all its organized and that any notion that the leadership is no longer in existence is false, fraud, and self-serving propaganda designed to sow despondency among party members. Mazimure said there can be no truth in the notion that Sengezo Tshabangu is the only official of the party remaining in office. The premise of the opinion that Sengezo Tshabangu was appointed by the meeting of the National Council of 22 January 2022 to the position of interim secretary general is permanently and self-evidently false. The party leadership challenged the authors if they in fact exist of that opinion to produce the resolution of the National Council that made the purported appointment. He added, the party leadership further challenged the authors of the opinion to produce any evidence of whatever description and natural from the period 2022 January 2022 to the period of the start of the recalls. Elected party officials which published or indicated that Sengezo Tshabangu was the interim secretary general of the party during that period or to produce any evidence that he performed at any level any function of the office of secretary general during that period. The CCC leadership remain committed to engaging all members and officers of the party with a view to establish or re-establish vision and discipline and order and transparency in the affairs of the party. It must be noted that that the CCC is too big a party which before the recalls consulted more than a third of members of parliament and controlled more than 90 of all urban councils. It will be a travesty of justice for anyone to assume that he can put the structure and organs of the party into his pocket. The leadership reaffirms that anyone who purports to be an officer of the party is unconditionally subordinated to the authority of the presidency. The state commitment, national executive and national council, which remain the supreme organ of the party in between congresses, regardless of whether or not the congress of the party is held timelessly in terms of the constitution of the party. The CCC leader role resurfaced after the government has announced it was disbursing a fund to ZanuPF and CCC under the Political Finance Act, which affords grants to 2% votes in national elections. So mura Zimbabwe inauya kunetsa yema election. Iko zvino CCC yakuramba ichiti vasengezo Tshabangu akubvira muna 2022 vasengezo Tshabangu vanga vasiri interim secretary general. So kurikola kwavaita vanhu kwese kwekuye zvikunzi zvanga zviri zvemusoro wavo mura Zimbabwe. So zvikuratidza kuti apa mutemo wakanyatsozotarisiswa vanhu vese vakarikolwa vakadzingwa muparliament vanokwanisa kudzokera muparliament panzvimbo pavo sezvo pari kurakidza kuti aiwa vasengezo Tshabangu nekuda kwemari vaakuzofumura vasengezo Tshabangu kuti aiwa vasengezo Tshabangu havasi secretary general. So mure Zimbabwe vasengezo Tshabangu zvabuditswa izvi mushure mekunge vasengezo Tshabangu vadzinga hava mukuru webato reCCC ravo waWelshmanNcube uyo vadzinga mushure mekunge nekuda kwemari yakaanonzwa nebato reZanuPF ichenzi leader ndiye achapiwa muCCC yenyu and also ZanuPF your share wazvakadaro. So ndo zvaita kuti vasengezo Tshabangu vati aiwa kandichiite nini leader waWelshmanNcube vabva apa. Chitamene munozvionesei muRezimbabwe ndidzo nyudzi dzatandakabata pana pachannel yenyu paBooster TV.